Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Please like our videos kuti aende kure. Trevor Dongo okonzeresa guys vasikana 3 at the same time, one apisirwa mumba, one akatiza, one akasvika imba ichitsva. Pane video riri kutenderera pa social media imba yaTrevor Dongo ichitsva ichibvira guys. Nyaya iri kuti mune one ari atsvira mumba musikana iyeye ndiye akaengaja naTrevor Dongo. Saka nyaya iripo ndeyekuti musician Trevor Dongo's apartment was allegedly set on fire by jealous girlfriend, leaving another one trapped inside and a third one arriving at the scene. Chii chakadaro chinenge ngozi. So guys, handizi not kudia vamwe vazukuru vambuya munehanda vataura kuti aiwa iyi girlfriend yaTrevor Dongo yapisira mumwe mumba ndiyo yakambodanana namudiwa Hudu. Chii chakadaro chinenge ngozi, asi mudiwa Hudu naye azviramba kudedzera kuti anga asiri girlfriend yangu, kana ndikaita girlfriend ndichakudzai muchazvionera uyu munhu takangoshanda tese, but nenyaya kuti akandikanganisira ndikamudzinga akaita chitsotsi. So guys, handizivi kuti kudi, asi vazukuru vambuya naenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati zverudo Trevor Dongo zvinomunetsa, ndomufarira zvangu but ngangosiyanai nazvo. Mumwe munhu akati aiwa anzwa bhata Trevor Dongo akura ngasekle down awane mukadzi kwete zvake izvo kuda kudhumanisa vanhu. Mumwe munhu akati Trevor Dongo tiri kumuda kupodcast ya DJ Ola mangwana asikotaura side of story yake tinzwe kuti ari kuti kudi. So guys, hatizivi tinoti kudi nazvo, asi isusu tisi tinokuigirai malatest ega anenge achiitika muZimbabwe, tichitaura kudai one of the girlfriend of Trevor Dongo atsvira mumba, one atiza, one asvika imba ichitsva. Saka 3 vadhumaniswa panzvimbo 1. But as varume, please kana kuti vakomana, learn from this mistake, because at the end of the day iwe unozosara wakusekwa, uchisekwa nevanhu like right now nezve vanhu vakumudza kuti aiwa dzikama. Handizivi guys tinoti kudi nazvo. Thank you so much. Like our video. Thank you for your support.